inyaya ikadabiti yakasungopinda futi ndonewo chechemugodi yamakati pane mapipazi akasangana mukomana mukuru namai wacho vamwe vasingazivi saka tocheti mukomana ifamba namai weyo arunzi vakabva unopanya kuno akasvakwaonebva kunzi akapondwa akafa anzi akapondwa akatofa watanzi wamuga nezuro nderisinga mutuma wacho anaka yoda. So it's okay. That is very. Let's reschedule. Once ka fanga makamboisa here. Kana mimi believe me. Sida kutumenda songo. It's story. Saka so igari cheiti pambira tozokutaura kuti yakasi. Enda yenyu mbuya tichazokutsvagai. Enda yenyu. Mwana uyo kubva kuforoswa akawira nyaya iyi yaiti wakapiwa auya akakumbira kubasa akauya tifanire kudzokera ende kuforoswa kubasa kushinga kuti vauye pedzi taure kuti mukomana wacho alitamuka kuwanda takamupira nekuti amai makati tiende kukoti mamutano saka yekukoti takauya naye iye akauya unga mukomana kuyaka. It's very weird to look at. Mawena nani mbuya? Ndiana wena mbuya? Itu vanhu vacho vakamubvunza tingovaziva vanga varipo iye mukomana akaenda kwataura sabhukuti mangwana ndichapima munhu kuno weni akati chapima enaye mukomana acho inoti wacho izwai mbuya batsire mbuya zvatopedza kutaura zvakafanira kuti pachiwana tiri kuti mawai kudara asi musha wakasviba hatida kuti makawiga munhu nesu nhasi munhu ari kuvhumurwa toti tatopinda kudara ivi nyangwe dai kwakuti pamajor street mudai makaita sei makaita application for postponement yekuti nyaya yedu izosvike because mune bereavement and family especially ive case yekuti munhu wacho atopondwa wacho ndiye munhu wacho aifanira kunge ari mudare muno vaita makaziva ndosaka ndati let's find another time so that munhu wese anofanira kunge aripo ange aripo and then two already mutombuya utotaura nenyaya kuti pane suspected foul play and saka kana yakatodaro it means kuti akutomboti futi mapurisa aite basa ravo anditi then mapurisa aita basa ravo wapedza vanotitaurira kuti apedza yes then we proceed nechii yes ndandikumbira kuti mutibatsiro kesi yokupi kumapurisa so mukaisa mulimikisa chimapurisa manjika inofamba zvakanaka nekuti zvinoitika manjika nearest police station yechi iruda police station iri paona musikana akauya naye imomire mama mamudza mukomana acho imomire usatauremirai isai makuta apa tepa ndokufonera izvo enda kuna member in charge ruda izvozvo tichitobva vano enda pano member in charge explain aiwa matenda mukadaro manjika nematolibatsira chaizvo saka tibva tatoenda zvedu tapiwa makahamadzi ende kwakuda izvo mutika member in charge masvika pa member in charge muhamba ndifonera ndokunataura naye kana pazvinoita kuwakuda tupiwa izvese katienda chaizvo next cases